Musatange musinaunzwa mudhara Geza achitaura kai. Amuna munzwa ere mudhara Geza awe ataura. Anyway, muri Zimbabwe ndadzoka nema updates manyama. Ndinogara ndakakubatira pa channel yenyu, channel manyama. Tichingoti ndobvu pakulian TV patinokupai dzese dzinenge dzichiitika. Isusu panapa manje atirove impini takaviga imbwa atigone zvekutenderera. Tisatapinda pane nyaya mudhara Geza ne reaction iri kupiwa nevanhu panyaya address iyoyo. I'm so excited, I'm so grateful kurarama munguva yamudhara Geza. Ipapo ameno kuti how many times ndichigara ndichikuudza izvo I think maakuzviziva, mese maakuzviziva, aisisiri secret. But ndine nyaya dzandiri kusangana nadzo muma streets tingotanga nedzodzo kusvika tazonosvika pane nyaya yamudhara Geza. Pana vechidika vemazimdhanzo Holy 10 Enzo Aisha neumwe wacho anzinonzi Bazuka what vanga vari kuonana Tagwirei kumusangano weZANU-PF. It's a good thing for my musicians kuti vaende vanodya mari yezvigananda. Isu haticharwadziwe nazvo manje takungoti aiwa endai, but gore vachaziva kuti music iri kutadziswa kuenda kumberi nenyaya ye-this political party inonzi ZANU-PF iri kutonga Zimbabwe. Pavachakompera makore avakaimba nemakore anongoimbwa nevapfana vane mapiano nguva diki ndipo vachaona kuti aiwa isusu vanhu ava ndovaitotitiradza kuti mari saka tatisingafaniri kuenda kunovasapota, but it's up to them. Nhasi handina kuuya kuti ndiswere taura nezvavo. Pane nyaya iri kutaurika. The Zimbabwe Republic Police has confirmed the arrest of Abraham Temai Vumbunu and Elijah Temai Vumbunu in connection with the $4 million Bulawayo Ecobank armed robbery that occurred on 3rd October 2024. The suspects were apprehended on 5th July 2025 in the Republic of South Africa, and illegal processes for their extradition to Zimbabwe are now underway. In a statement, the Zimbabwe Republic Police indicated that efforts to apprehend other suspects linked to the case are ongoing. The police emphasized their commitment to ensuring that individuals involved in a criminal activities both within Zimbabwe and in neighboring countries will be pursued for justice without fear or favor. Kana uchipara mhosva uri kunze uri mukati korongoiparira utori zviri kunzi takuda kumboshanda nemi tichikutorai. Handiti I think manitonya zoziva zvazviri kureva ipapapa. Ina ndicharambe ndichidzokorodza because I think mese mavanhu vakuru makateerera panapa. Kune imwe iri kuitika Bulawayo. Nyaya iyi yandikamadza ndavhunduka, but hapana tingaita sei. Bulawayo Council loses road materials worth 91,000. About 300 drums of road construction material have mysteriously disappeared from one of Bulawayo City Council's depot, raising fresh concerns over corruption within the legal authority. The missing consignment valued at 91,000, including 314 drums of viral road compounds such as bitumen 70 over 100, stable 60 and medium curing cutback MC30. These materials were being stored at a depot in Kelvin Industrial Area. Source is Daily News. Do nyaya dzatiri kutambira ma streets iko zvine zvari kupisa. Saka nyaya idzodzo tinoda kungodziti tovatabatisana. Tiri panyaya ye 4 million iyaya iri kuitika muri Zimbabwe. 4 million ndakatarisa varume ava vari kunzi ndo vakarowa 4 million. Handisi kuramba, handisi kuti chii kana kuti chii. Ndiri kungoti well done, a good job, a job well done kuna vakomana veInterpol vari kuchimhanya. I salute you guys. Rambai makachibata kuti rambai muchichimhanya. Basa renyu mukuratidza kakuriziva. But ndakatarisa varume ava vacho vari kunzi vakandikirina ndaona mufananidzo yavo. Pane pamwe ponongoona kuti munhu ari kunzi akarowa 4 million hapana kuitwa kana ka mistake ipapa. Unoona kuti pane pamwe pakapfurwa nemari 4 million ma-US. Ameno ndoza zviri pamwe yakatodhakuiwa yakapera zvayo. Ndoza ndoza zvinongoita kamari inofurira futi unotorarama zvenguva yacho zvatodarika. But kana zviri zvacho zvokunzi munhu anoita zvekuba oramba akadai soka, munhu ngaachinje. Mari inofanira kuchinjawo munhu. Regedza vachingoita yekutongodaro zvavo. Aiwa imi nemaona mufananidzo yacho. I wish to show you guys, but kuti muzvionere mufananidzo yacho. Anyway, editor, please don't forget to show them the images of these guys as a belief. So mune muchiningirina muchiratidzwa papa mufananidzo yacho muchiona. Right, panyaya ye 91,000 material ya rowa Bulawayo iyi, I'm very disappointed. Tiri kungoti ngaidzoke. Kana muchiba vanhu ibai zvimwe zvese haikona kuba zvinhu zvokuti zvoda kushandiswa kudevelopa. I don't know kuti mazimba brand dzedu dziri kushanda kana kuti dziri brand dzekukwereta. Because hapana zvinhu zvokuti tingaswera tichitolerata kana kusekerera zvinhu zvakadaro. Munhu wese chero anogadha ipapo ngaatanga atodzvanywa iye.
because tikupopota kuti munhu ngiri hamuna marodhi ende mukutoona kuti hurumende izvo kutogadzira marodhi yacho inenge ichitoita zvekufoswa nepressure yevanhu tichitoita kuti wamanikidza gadzirai marodhi gadzirai chakati imo matonzi metiro yakadai yatorohwa yabiwa munofunga mangwana vanoti takabudisa mari yacho tikaningirina hapana imi ndimakaba zvinhu zvacho the next thing vakutoignora handozvona koramba marodhi akangodaro saka zvinhu izvozvo tiri kuzvida chatoo chikumbiro kune vanhingini vari koko mapurisa ari koko itai basa ndo basa renyu racho ramunopinzirwa basa charo chairo musakomplene kuti salary ipapa bhosi nyaya dzesalary dzenyu patinozitaura munomboona kunge tiri kupengereka tiri kuita pengelenge right tobva tadzoka pane nyaya yamudhara blessed Geza bombshell mudhara Geza tiri kungoti pake munhu wekuti pake anenge atosakura azunzawo akutaurawo zviri kuenderana nenhingirini because most of the things akazvitaura kubva kumashure. I understand frustration ine vanhu ndoda kunzwisai pane vanhu vane zvizhinji zvavari kutaurawo ndichakunzwisai moteererawo kuti vanhu vari kutiwo kudii panyaya dzacho but ininiwo zvangu according nematurity yangu nekunzwisisa politics kwangu nekuchimhanya kwandinoita nekungobata ZANU-PF nenzeve ndichirovera pasi zvandinogara ndichiita nekoti mudhara kukura kuriko zvinowanika atoita basa rake pake asakura aita seazunza ndaona vanhu vakawanda achiratidza frustration kupopota kurwadziwa mudhara azodai mudhara adidi hapana chimwe chete tingada kunzwa paari pake atorova inini ndiri kungoti kana iwoko uri ikoko neeji yauri ungazokundwawo here namudhara Geza kuti angamboitawo zvivindi zvekusumuka akatouya tingangoti iyewo anenge ringori kendru rakabatidzawo mamwe makendru chibvumayo kubakawo mobva matoenda makadaro kusvika nyika yaisaita sei yajeka vanhu vasvinura ndo zvandingangokwanisa hangu kutaura inini ndakazvimirira panyaya yamudhara Geza right. Kune vanhu vakawanda vari kuda kuadvertiserwa mabusinesses avo takavhura takutora maadverts takambeki takazvisiya for so many reasons but iko zvinezvi we are back tapo pachindima chacho garai matibata panhamba dzedu motaura neteam yangu kana kuti kutaura neni chero anenge ane foni munguva yacho toonesana kuti munenge mune business rakaita sei tokuadvertiserai. Kuna vanhu vari muSouth Africa vari kuchema kuti zvoni havasi kuregisterwa makambani ari kunetsa kuregister havana mabank account but une passport zvinhu izvozvo zvakugadzirika solution yakawanika pane mufesi anonzi Owen weeducation research uya nenhamba idzo garai mangomubata anokuitirai zvinhu izvozvo ngoti ndakufura nekwakulendi ndanzi munopedza masports mudhara ndigadzirirewo ndoda kuvhurirwawo FNB business account ndoda kuregisterwawo company yangu usaswera uchikumbira mabhengi evanhu zvaakungoitwa zvako izvi chingogadzirirwa yako wobva wapedzwa nechistress ibvapera. So sarai makada kuti musarai makateerera zviri kutaurwa panapa vanhu vari kupopota vamwe vari kufara vamwe vari kuningirina debate racho apere nharo dzacho dziri legendary baba icho teerera. The issue of Sydney Gutter is not necessarily of major concern to Zimbabweans because it does not bring anything to Zimbabweans other than us spending so much money on that. However, to be buried at the Zimbabwe's National Heroes Acre or to be considered a hero in Zimbabwe, an individual must have met certain specific criteria, and the government also uses a certain criteria. Either So can one, you quote a constitutional phrase inodaro? no, let me Because summarize. Lion King, let us avoid that, no, please. I Let us avoid that because we will be Either- reverting. what we are saying Let is us very avoid important. I'm Either- learning it's very titaureo zviri muko. Right. Lion King, you were not on the space when I mentioned to the people that I'm not allowing people to be doing that. And let us allow the people to submit. I do know that people say a lot of false information and it triggers you to want to correct them. Or people say a lot of information you don't know and you decide you know, or whatever the case might be, and you get triggered. And that is fair enough, guys. But I want you to just respect the fact that the person is submitting, and when they are done, you have the opportunity to respond to them, so that we hear what they say. Let them lie. Okay, we are listening, and we are going to respond, right? So, Daraji, continue lying to us then, and then we are going to respond. That's fine. Go ahead. Muted. Thank you. Okay. So, here are the qualifications for one to be considered a hero. Either you have liberation struggle credentials, the individual must have played a significant role in Zimbabwe's liberation struggle. Either
as a combatant or any other supporting role. Also, one would have contributed to Zimbabwe's independence. The person must have made significant contribution to the country's independence and sovereignty. You also can be considered a hero if you have had exceptional services. The person will have been deemed to have provided exceptional services to the nation in various fields. So it makes it in various fields, in politics, in military, or in social services. Also, there is presidential approval. The president of Zimbabwe can typically approve burial at the National Heroes Acre, often based on recommendations from relevant authorities. So somebody was talking about Oliver Mtukudzi. Certainly it can be granted either under exceptional services or presidential achievement. Also, someone can be selected by the Heroes Committee. What criteria they use, it's all in the statute. By the way, these are things that are from the statute. I'm just giving you from the statute. So whether it's the statute is lying or not, people can rebut in whatever way they want. So the fact that Gata might have done this wrong or done that right or so, there are some people, if you can see the criteria or rather the circumstances under which somebody can be chosen to be a national hero, Gata qualifies. Maybe it is the president who did that, maybe it's not, maybe it is exceptional services. I don't know, but that is how somebody can be. So to me, it's not an issue. The issue is on what Geza Comrade Bombshell did today. When Comrade Geza talked about Jigananda, we might not have participated in the war of liberation, but we knew very well and we have known over time that if someone is deemed pasi naye, muniye atonyura. Ukanzi pasi newe, watonyura. Pasi is not a generic term, it's specific. Pasi watonyura, kana zvikanzi Zvigananda zvataurwa na Vice President Comrade Constantino Chiwenga. He was referring to people that he knows, who he might not have said in public. Yes, as a politician, unogona officiate pa wedding or any pamafaro before. But these things that we are talking about are things that happened or zvekuti pasi zvaitika after the weddings and other things. Now, Chigananda ndiani? We had Tega, zvisingadi ZAC, zvisingadi police, but zvinoda the person at the top, the president, kuti asanctione such things. Tagwirei muchishona zvinonzi kuzeza chatikwata hunge uine katurike. Tagwirei ane zvavo hatizvizivi. I don't even want to know zviri kuitika muZANU-PF, but iye ega ndiye akauya achizviti Chigananda. And the other speaker talked about the caption wikina vachizviti Chigananda as well. Now let me look at Tagwirei. Tagwirei the other day said he admitted he personally kuti he himself is a tenderpreneur. Maybe a little education or he doesn't conceive the actual meaning of entrepreneur, because to me it is a definition of a looter. Because unofanirwa kunge une ma-connection ku-government, unofanirwa kumanipulate ma-systems and things like that. That is what you'd get in an ordinary in Oxford English dictionary.
They will tell you that. It is never anything that glorifies proper entrepreneurship. Now, let me All just right, run a prepare little to bit. land, Daraji. Sorry, I wanted to explain panobuda entrepreneurship, pachizobuda ugananda, pa dema power plant, dema power plant tender yakawinwa ne-ARP company inonzi ARP, but office of the president and cabinet vakauya vakati this company ine security risk to the country, ndobva vadeedza kusakunda sakunda yatagwirei isina kubhidha. These things are documented and they are in the public domain. Isina kubhidha ndomva yapuwa yaawardwa tender yanga yapuwa ARP, ivo nekuti vakanga vasingazivi isiri field yavo, vakambva vatora kambani yakanga yaluza kuti ivabatsire, asi akaenda this time akabatana nemukwasha wamugabe ainzi Derek Chikore, mukoma waSimba Chikore. Hapana zvavakaita kudemba up to now. And this was a short hand contract nekuti diesel raiuya ipapa raive richiunzwa naTagwirei, sakaita double dip apa akapuwa tax break ye 42%. Munoziva kuti fuel weight is the highest in the region. Iye akanga achipuwa that inowaniwa 52 cents or whatever. I was calculating kuti ukaita 200 million liters per month, which is about roughly our consumption as industry in my vehicles. You make 90 million per. This is without putting your own markup. Nekuti sakunda Tagwirei kune sakunda yakavhara ikatengesera Puma, saka haasisina vashandi vakunenziyo Fossil construction. But anyway, in a little of scandals, Tagwirei pakomanda agriculture yakapuwa 1.2 1.3 billion yekungo manager command agriculture asina zvimwe zvaari kuita ari muoffice make, akapuwa 3 billion kuma-treasury bills ndobva apropa macompanies ake akaita currency manipulation. Ndana Tagwirei vaiita neaccess yekuma auction floors enhingi iyayi, vakazopuwa futi 1.9 billion yakapuwa kuvimba yatengeserwa mamaini anga ainayo. Saka tinazvo zvakanyatsonyorwa pasi. This is proven, handisi ndakazvinyora, zviripo, iwo ukangogooglawo unongozviwana uchizviverenga zvakadaro. Tinomuti chigananda tenderpreneur nekuda kwedema zvakangofanana naWicknell ende zvaipresidwa over Gata, asi Gata hachiti iye ari kuramba. Ndinolenda hangu nekuti handina time yakanyanya. Ndokutendai mahost, ndokutendai vateereri. These things that I'm saying is factual. Hazvisi hearsay kana zvekunzwa. Thank you. Thank you very much for